Mamuka sei, mamuka sei. Mukoma ka. Tachikumbirawo mutibatsire nekutisanganisa namudhara wedu vanova komanda wedu Baba Geza. Ivavo Baba Geza ivavo ndidhedhi vangu futi. Ndakazvitarisa pakuti vakatoshanda namudhara wangu kubva kare muhondo imomo vakashanda namudhara wangu. Hisitori yehondo iyoyo yavakanga vachitorwa iyoyo tisipo ndinonyatsoizivisisa mukuudzwa nekubata mashoko andaitaurirwa namudhara wangu. Saka ndinoshungurudzika nekurwadziwa nezviri kuitwa munyika munomu nevanhu ava vari kunzi zvigananda. Izvi zvigananda izvi tanga takumbira hedu kuti zviende murunyararo, murudo, tisanetsana nazvo. Kozi tichazoitengawo isusu nyaya iyoyi sematengero atakutoiita iyoyi. Kuti aiwa vanhu imimi regedzai kudaro mani. Matishungurudza, matitambudza kwenguva yareba. Magenerations nemagenerations ari kusafa because of zvigananda. Zvigananda izvi vanhu vashomanana zvekuti kuti havambotinetsi kumisa kana kuti tiatakane navo, but sakomanda wedu vakabva musango vanoziva kuti zvekunetsana nevanhu neimwe nzira isina mitemo mukati, isina kana constitution zvine njodzi. Saka nzira inotorwa nababa vedu inova nzira yakanaka. But ndiri kuona kuti mhomho yeZimbabwe yekuvarairwa haichakwanisi manje kuona chakanaka nechakaipa. Vanenge vachingochema vachingotaura vari mudzimba dzavo. Izvi zvaakuda kuti tipinde mutsoka dzakomanda vedu. Inini to be honest, mudhara wangu akafa zvakandirwadza. But ndichitarisa kuti munhu asiya basa haana kana package kana chimwe chete chaanga ainacho chinoratidza kuti munhu akarwira nyika ino. Ndichifamba naye, ndichigara naye, ane pamwe paiti akangoona zvinombohwa so aigona kutongoti izvi handizvo zvatakarwira izvi. Izvi handizvo zvatakarwira izvi. Zvinoreva kuti Baba Geza zvavari kutaura zviri kuda vanhu vanovasapota vanomira navo. Navo vanhu vaakuona sekuti Baba Geza havana basa. Kuti Baba Geza vanoita sevanonyepa. Uyezve vanhu vazi kumuka vari kutoenda mutaundi. Vashoma vari kugara kumba. But maactivity nechichi zvitori active mutaundi. Taida kuti tivhare nyika semavhariro avakaita pavakanzi handitodemonstrata paya. Vanhu vakabva vagara kumba. Saka ndiri kuona kuti izvizvi zviri kuita vice versa. Zviri kuita vice versa ipapo. Saka ipapo ndopandanga ndichikumbira inini kuti my father, rambai makashinga, but zvaakuda isusu vana venyu tive pedyo nemi, tipanane pfungwa tichikuadvaisai kuti panoda kunzwai, panoda kunzwai. Panodiwa action totonoita action. Kozi ipapa nditori nepfungwawo dzangu dzandinadzo inini mwana wenyu. Mwari vakakomborera kuti tizosangana. Ndinovimba tichasangana ndogokukurukurirai
kana ndogokutipa iwo pfungwa dzandinadzo dzinogona kuti imimi makaisa voice, ringe voice renyu iri rine chirevo, ringe richibudisa maresults akanaka, sepaya paya pamakamboita action paya paya. Ende iye ndakatoona kuti iyi ndo action ndakanzwa kufara. Mune zvimwe zvamunenge muchiona muchimonita muchidii. Ndinokuzivai kuti muri munhu anorespekta upenyu hwevanhu. Saka naizvozvo ndokutendai kuti mimi ndimi matova baba vedu. Takakuregai muchitambura moga. Inini ndiri kuti ndiri mwana wenyu, handifani kukuregai baba muchibata gejo ini mwana ndiripo. Ndakuda kuti munondiudza kuti mwanangu rima ndima iyo neiyo makamira uko, ini ndichicheka ndima dzamunenge manditaurira. Saka ndiri kuti inini I am willing kufira nyika ineyi sezvakaita vakaenda ivavo. Saka ndibatsirei nekumbonditora mundiise pedyo nemi, ndikupeiwo maadvice angu, mastrategies angu andiri kufunga mupfungwa dzangu. Paanenge akaipira mozondiudza kuti apa neapa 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 akashata. But nyika ineyi haichatombodi chisaladhi. Nyika ineyi sekuziva kwamunoita kuti haisi kuda approach. Imi munofanira kunyatsoti handimoona kuti pepe pamakatoisa uyo yamakaisa action yamakaisa yaya, vanhu vese vakabva vacho vakatoti hatichaziva kuti the other party rezvigananda richareacta sei. Izvo zvigananda zvakazadzadza polisi murodhi umu, zvichiita polisi yaya ini ndoona haina basa yaya. Handisi kuda kutaura pfungwa dzangu kuti polisi tinoiorora sei, but ndinadzo pfungwa dzacho. Pfungwa idzodzo dzinongoda kuti imimi mundisapoti, ndoda sapoti yenyu. Kana ndichifa but ndinofanira kumboita something, pane kuti ndinogona kungotaura zvinhu izvi ndiri kumba kwangu, ndoswera ndobatwa, ndombunyukidzwa, ndoitwa zvandoitwa, ndofira mahara. Zvina ndife nyika yasara ichisununguka, kana kuti vanhu vave negwara rinosara richisunungura nyika. Vada kutiurayira general wedu Vachiwenga. Vachiwenga ndo munhu watiri kutarisira kuti munhu mudhara wangu inini aigara achindiudza kuti Chiwenga ane mwoyo nemacomrades, ane love nemacomrades. Ndo language yandaiudzwa namudhara ndisati ndaona zveshuwa. Pavakazosara votaura yezvigananda nechichi, ndakabva ndanyatsoona picture, but taigara tichitambura kumashure tichirwadziwa, magenerals edu achifa. Saka magenerals edu haangangofiri mahara, tinotoshatirwa. Magenerals edu haafiri mahara, anova ndo acho aitungamirira pakuibviswa kwaMugabe. Ose oskrinwa, ose obva vada kubvisa, vaibvisa midzi yose yekuti Vachiwenga vanova ndo leader, vasare vasina munhu wainaye, asi vasingazive kuti aiwa isusu titoripo, tinomira navo Vachiwenga. Kutanga kubva ipapo tichitoenda mberi, hatina chatirimbotya as it stand. Hatina chatiri kutya. Vana veZimbabwe vanokudai Baba Geza, vana veZimbabwe vanokudai Komanda, vanoteerera zvamunotaura, but zvindiri kuona kuti vakuita vachipera chido, so vasingachavimbi nemi, because pane zvatiri kutaura, pane zvamuri kutaura vari kuita opposite. So saka inini ndandati takambosangana tombopanana matips kuita kuti vana veZimbabwe vave nechivimbo chekuti Komanda vakati zvakati
totoita zvakati, pane zvinoitika, vanofanira kutoona kudemonstration ikoko. Isu toda kungodemonstrata mune makataura kuti iyoyo takaiita pfungwa yandinayo iyoyo takaiita ka1 chete chete, ka1 kwete ka2, takaita ka1. Kana makataura kuti wiki rese mwana akagara mumba, vanogara ndikunyeperei, vanogara mumba ndomavanogara manje, kozi munoona chinoitika chekuti vanhu vakanzi pindai mutaundi, varume vaya vanoisa fiye muvanhu kuti vanhu vagare kumba. Animaona kuti tiri kutaimirwa, zviri kuita opposite so. Saka vanhu vari kupinda mutauni vakazara zara mutauni vari kuziva kuti komanda vakangotaura chete, hakuna chimwe chinhu chiri kuitika chinoita kuti ivo vatye. Saka ipapo apo ndo panoda inini ipapo ndo pati kuti nini ndodiwa, mombondiisa padhuze, kana tawirirana ndomboona vanhu, ndombova nevanhu vandinokomanda inini ndichivaudza zvokuita. Ende apa havasi kutomboda hapasi kuda kuti titaure zvatoda kuita, but ndoda kuudza imimi mega, ndimi vandoda kuudza, kana nevamwe vanhu vanenge varipo vamunotemba. Handisi kuda kuzitaura panapa audio iyi kuti ndine pfungwa dzipi dzandinadzo, kozi totoshamisika kuti vamwe takarara mudzimba, vanhu vanobuda vachienda uko kuzvipatara. Izvi hakuna mapiritsi izvezvi kuchipatara uko, kutori nevanhu vakurwara. Saka ndo hazvizvi kuti chaizo kuti ava vanoenda ava simba vari kuriwana kupi, havana kana mabasa anenge vachinoita. Munhu anonovhura shopu yekuisa munhu nzara mutauni umu, kuisa munhu nzara chaiko chaiko, kuisa munhu tsiye, zvine basa zvinotipei izvozvo? Kana kunogadzira zvimota mutaundi umu, zvinoshamisira chii izvozvozvo? Saka hatisi kuda kuti yezvi tatova nemushina wekutoti nini ndakazvimirira inini, ndine zvandoda kuti ndakambogara nemi pasi momboanaunza one announcement yekuti vamuke vachida kupinda mutauni umu vachida kuita zvavanoita. Timbovaitira mashura, timbovarakidza mejiki mutaundi imomo. Hatifari baba nezviri kuitika izvi, tinotorwadziwa. Saka ndiri kuti naiwaya mashoko andiri kutaura aya, komborerwai kwamuri ikoko, chengetedzekai, ende Mwari vakuwedzere makore akawanda ekurarama. Kozi neeji yenyuyo ndoona muchida kusunungura Zimbabwe, vanhu vanotaura zvakawanda, vane mashoko akawanda, ende vanhu vacho vapinda mutauni ivavo ndo vachaswera vachitotaura kuti Geza anonyepa, zvakazodai, haana pawa, haana dhiri. Vari kuita sekuti vanhu vavo vari kushandiswa nezvigananda. Saka ndandoda kuti timbovaisa grip, timbovaisa vice grip chaiyo chaiyo. Maisiro andinoda kuita giripi, ndoda kuudzai mimi, pandokuudzai mogadzira pfungwa dzangu kuti dzive pfungwa chaidzo pamwe nogona ndiri mudukuka kwamuri, munenge muchiona kuti uyu mupano zvaari kutaura hazviite, mondiudza mwanangu aiwa hazviite, mbonofunga zvimwe wakagara hako kumba. Handirambi, kozi ndiri kupfungawo toda kubatsirana kuti nyika ive nyika yakanaka, but ndiri mufana wechidiki zvangu, but ndogona kutofunga zvinogona kutoita kuti zvatakati tiri varume veaction tirambe tiri varume veaction zveshuwa. Ende tichiti takataura chatataura ndo chinofanira kuteererwa. Tinofanira kukondorora nyika ikai, takatosimba, inofanira kukondororwa ne1 word ramunoisa imimi. Kana makatongoti mwana wese buda mumba izvezvi tipinde mutaundi, vanhu vanofanira kutongobuda vachimhanya. Kozi kwakaenda vanhu 7 kutauni uko, obviously vanongosungwa, vanongorohwa, but kwakaenda vanhu kana 10,000 hapana pavanovharira vanhu 10,000, vanovaisa pai? Anomuona
ishu yacho yatiri kutaura kuti isusu zvamuri kutaura tiri kuzvinzwisisa kuti muri kutoshandisa magwaro chaiwo chaiwo, but onaika vari kutiti zvese mukada kuti muda kuita impeachment vanogadzira dzimwe nyaya, mukati muda kudai so panongoitika zvinoitika. Saka ndiri kuti pane patiri kufanira kunyatsovaisa vice grip chaiyo chaiyo, topedza navo kwekutanga nekupedza. Inini ndinovimba kuti odhiyo randaisa iri richasvika kwamuri, imimi mogoita kuti rasvika kwamuri, ndiri mwana wenyu zvekuti ndakazokutaurirai munhu wangu kana ndakakutaurirai baba vangu vandakakura nawo, muchavimba neni, muchandiziva zvishuwa, ende iye muchatomuziva bcause munomuziva. Ndakasangana nemi ndakakutaurirai kuti zvakamira zvakadai zvakadai zvakadai, mega munotomanyatsoziva. Ndokuudza even nyaya dzake hadzisati dzatoperawo, dzinotondirwadza. Ko nyaya dzacho dzinopera seiko? Dzacomrade munhu akarwa hondo zvosara zvichidai soizvi. Saka toda kuti zvinhu zvedu zvigadzirike nenzira yakanaka. Saka tinokutendai nerudo rwenyu kuvana veZimbabwe rwamuri kuvaratidza, but kune vazhinji vasiri kuruona kuti rwakakosherei, rwakakosha papi. Isu tinoruona, tinenge taakutoti aiwa, toda kukusapotai baba, totova tsoka dzenyu, totova maziso enyu, tichifamba kubva papoindi A kusvika kwazvinoperera. Ndokwatoda kusvika nemi, tichiteera nzira dzenyu dzamuri kutidzidzisa imimi, kuti nyika inorwirwa nesu vanhu. Izvozvo zvova zvinhu zvichasunungura isusu macitizens eZimbabwe. Neeji yenyuyo ndakatomboudza vamwe vanhu ndikati neeji namudharai, vekomanda vedu ava vanogona kuti vasiyana nazvo, havana chavachada bcause vagara vakura, but vane mwoyo nerudo rwevana veZimbabwe. Zvese zviri kuitwa izvozvo naNaidii nevana vake hazvifadzi, hazvifadzi. Otora mashamwari nei nei, hazvifadzi, zvinotitsamwisa, zvinotitsamwisa. Vakomba masango ose, zviri kuzikanwa, zvezvamogara muchitaura hatidi kuzvidzokorora pano bcause vanhu vanozviziva. Saka inini ndiri kuti ndine nyaya nemi, ndine nyaya nemi, ndine nyaya nemi yandinoda kuti ndikuzivisei. Ndakatsamwa, ndakashatirwa, takarwadziwa nezviri kuitwa nevarume ava, but aishaya zvaatozvitaura sei. But for this moment taakuti zvamatanga kutaura imimi netumafacts netunyaya totaurwa nevanhu twakadhakwa, ndetwevanhu vasiri kunyatsofunga, vasiri kudzamisa pfungwa. Takaurayirwa General Chiwenga, tawedzera kusafa, imimi makasiyana nenyaya iyi tawedzera kusafa. Saka ndozvacho zvatiri kuti vanhu ava ngavaende, hatisi kuvada. Toda utongi hwejekerere hwakasununguka. Tine hope dzimwe dzatinotorotoo dzenyika iyoyi. Saka tichida kutoti hope idzodzo tigone kuti dzizadzise, tichiona pamune muchiremerwa muchidii. Saka ndopatiri kuti aiwa, komanda, I salute you nezvose pazvose zvamunoita. Tokusalutai chaizvo nezvose zvamunoita. Tinokupai rukudzo rwenyu, tokurespektai. Saka musatisiye tichitambudzwa nevanhu ava. Mirai nesu kusvika takunda. Kukunda kwatove padyo, but pane pamwe patiri kufanira kungokubatsirai tikuadvaisai zvekuti titsvagei, titaure. Ndatenda hangu naiwaya mashoko andaisa makusena aya emuzuva ndiyo 22 yacho kai, ndiyo 22 yacho, 22 April 2025. Tiri kuti isusu
zvamuri kutaura zviri kupikiswa kana kuti vanhu havasi kuona kuti munorevei. Saka ndokuti aiwa, toda kugadzira nyaya inoita kuti nyaya yamuri kuisa muruzhinji rweZimbabwe ifambe zvakanaka, ibudirire. Tine patinoda kungobata so nepinjisi so. Ipapo takapabata ipapo toti dedi, udzai vana veZimbabwe kuti zvakati zvamoda ndozvamunovaudza imimi. Isusu tetagarira kwose. Zviri kuitwa izvizvi hazvisi kutifadza izvi. Vanhu vakanzi garai kumba vachitaurirwa nababa vanofanira kuteerera. Manje vana vakasateerera baba panoreva kuti pane zvekuleka mbichana. Saka ndinoti aiwa, naiwayaya, ivai nezuva rakanaka. Muswere munyasha murudo, Mwari vakuitirei, tirikunamatirai kuti mupiwe mazuva nemakore akawanda ekurarama. Zvamuri kuita izvozvo zvibudirire. Tinokusapotai baba.